Panguva ino yatiri kuona kuti nyaya dzana Blessed Geza dziri kutsviriridza mu the ruling party ZANU PF, dzikonzeresa kuti aiwa, vakomana vese vari corrupt vaexposewe. Mamba tinoona kuti Advocate Nelson Chamisa abva vaearna respect pamusoro peexit kwavakaita the Citizen Coalition for Change. Sanapinda mashoko atakuona panguva ino yekuti aiwa, Advocate Nelson Chamisa akunyatsa kuonekwa kuti aiwa, this guy is the beacon of hope munyika yeZimbabwe. Tobva subscribe, like, waita on the bell icon. Tipinda pahandle yaSecurity Nebhara, anobuda nyora achiti, "Enough respect, Nelson Chamisa. Now I understand why you left Citizen Coalition for Change." Tipinda pahandle yeBBC Zimbabwe panapa, vanobuda vachiendera mberi nenhau iyi, vanyora vachiti, "Checkpoint: Mayor Mafume is in trouble because of corruption. According to some political analysts, Mafume attended a number of ZANU-PF programs, including attending Chitepo School of Ideology, just to protect himself. He thought becoming close to ZANU-PF, assisting them to destroy Nelson Chamisa, will help him get away with corruption that he is implicated at the City of Harare." Ndo mashoko anobuda nyongwa panapa, zvichinzi aiwa, vakomana raMafume vaiva vachidestroya Advocate Nelson Chamisa, vachimuita kuti aiwa, exit bato rake, pamwe chete nekuva close aiwa kune vakomana the ruling party ZANU PF, vachifunga kuti aiwa, chokwadi achizobudi. Panguva inoi tichiona vana Jiko Mafume vachiuya mu the City of Harare kumacitizens vachiapologiza nhau dzemamillions, kuincluda another 4.5 million yavasina kuita account for, yakangoshayikwa. Tinozoona kuti aiwa, even Advocate Nelson Chamisa dai vaida kurarama nevanhu vakadaro, aiwa, was not going to succeed. Toda kuti vakomana vacho aiwa, mweya yavakanga vainayo yecorruption ipapo, aiwa, iratidza kuti yakanyanyisa. We've seen dzimba dzevanhu dzichidestroyiwa, aiwa, vachinzi aiwa, makavaka zvisiri pamutemo. But toona kuti panapa vana Mafume vatone dzimba dzakawandisa dzavari kuvaka dzisiri accounted for, dzisina kana kumboplaniwa. Mboridzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi, tichiona kuti panguva inoi aiwa, Advocate Nelson Chamisa vachiwirirana nemashoko ari kuexposiwa nana Blessed Geza, vachiti aiwa, ndonguva yechange yaita tikamirira yasvika iyi. Pinda comment section medu, kutidze mafungiro enyu. Musakana subscribe, like, chinoturn on the bell icon.